ndiyo inonzi blessings in disguise chaiyo. Unogona kutofunga kuti zvadhakwa usingazive kuti makata anoshura matero. Zvamanje manje Mai Nyati vari kupisa uye ndivo vane chimuti. But ndisati ndakudzai kuti Mai Nyati vane chimuti chei, ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell so that you don't miss anything I upload here on Zim Witness TV. Nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya yeNyati family. I think vazhinji venyu mava kuziva this young couple iyo inoita mavlog pamwe chete nekucreata social media content. Asi tisataenda kure, ndinokumbira ungonyorawo mucomment section kuti congratulations kuna Mai Nyati avo vasvitsa 65,000 followers on her Facebook page within 3 days. Page iri racreatwa. Uku ndo kunonzi kubata kwa Mwari. Mai Nyati nemurume wavo Gilbert Nyati vakange vaine page ravo iro ravaisa content yavo semhuri, but page rakazodemonetize mushure mekunge vaposta same content nataiti yavanga vaita vese apo taiti akashanyira the Nyati family kuJoburg. The Nyati family yaiaccusa taiti kuti ndiye akakonzeresa kuti page rirestrictwe kuti risapinze mari mushure mekunge taiti astrike necopyright. Asi zvisinei, paunenge wagumirwa Mwari ndipo pavanosimudzira. So Mai Nyati vakabva vacreate another page iro rashamisa vanhu vazhinji pasocial media kuti rakura within 3 days. Tichipawo kutoenda kumafollowers emuZimbabwe anoita kuti zvinhu izvi zviitike. So Mai Nyati vari kufara pamwe chete naGilbert Nyati wavo kuti hazvizodhakwe vane rimwe page. Ava tinongoti makorokoto mukoma Gilbert Nyati naadzimai venyu Mai Nyati. So ngatisanganei panyaya inotevera.